Ini ndarota muvillage medu tichiita pati. Pati iyi tanga tichigraduata, tichingova vanasikana chete. So tiri pakufara kudaro, vamwe sisi vangu vemurudzi rwangu, vanova vandaiwirirana navo, tiri kuchikoro tose, vabva vabuditsa pfuti vakapfura vanhu vazhinji vanga varipo. Saka pandavadziisa vati ndiwe wandanga ndichida, chaita kuti ndipfure vanhu ava ndanga ndisingaone pawanga uri, vanga vakakuvharidzira. Pandatarisa vanhu vapfurwa ndabva ndaona munin'ina wangu, mwana waamai nababa vangu, akavata nedumbu, but haana kutaridza kupfurwa. Aita seapiwa chikafu, asi anga achiri kufema. Pandati ndinomuheupa, ndo pandaridzirwa pfuti nasisi vaya, vachiti haungambogoni zvose, uchiyemurwa iwewe uchindikunda. Pose pavanga vachitaura, mabara anga achingouya chete, but ndanga ndisingapfurike. Vasvika pakuneta, ndisingapfurike. Pavazotangidza futi kufura, ndabva ndabhururuka ndikaenda kumhiri kwerwizi. Pandadzoka panzvimbo iya, ndaona vamwe vangu vakafa nemunin'ina wangu. Sisi vaya ndawana vakagara vapererwa vashaya zano rekundiuraya naro. Papati apa ndivo chete vanga vakapfeka gauni reblack, vamwe vose tanga takapfeka hembe chena. Handizivi kuti zvingarevei. Ndibatsire hama dzangu kuti zvingava zvichireveiwo izvi.